tine ndiro mbiri. Muri kuona ndiro iyi yasviba kai, inoda kushandiswa. Ndo chimiro chakanga chaanani ichi? Chana Dhavhidhi. Aiziva kuti ndasviba pamberi paJehovha, ndasviba pamberi pemhuri yangu, ndasviba pamberi pevanhu vandinotungamirira. Ndokukumbira kuti Jehovha ndisukei chaizvo. Munomboziva pane kumwe kusuka kunoitwa kwekuti unongoda izvi nai vanhu vatoti aita sei tasuka. Hakusi kusuka. Shamwari dzangu, hanzvadzi dzangu, mudzimai wangu, vana vangu vanokwanisa kundisuka kuda izvi naika. Hakusi kusuka. Handizvo here? Kana takutaura kusuka chaikoka, tiri kutaura kuti Dhavhidhi aikumbira kuti acheneswe kuda izvi. Ndiani angarambe kudyira mundiro yakada izvi? Tese tinoda, nekuti indiro yakachena. Zvibvunzei zuva ranhasi vana naamai, vana nababa, vakomana nevasikana. Kana ndakatadzira Mwari, chimiro changu chakamira sei? Vamagaya, zvakaitwa naDhavhidhi zvazvina kuperera ipapo. Imimi munonditaura kuti varume vari munomu vese ava hapana ari kupomba here umu? Nai vana naamai, vakadzi vese muri kuseka varume, hapana vari kudanana nevarume vevanhu here umu? Nyaya yatiri kutaura pano haina kugumira kunani? Kuna Dhavhidhi. Parukungwe iripo nemusi wa27 July mutende rewhite neblue mutori nevamwe varimo vachiri kutorara nevakadzi nevarume vevamwe. Chemai kuna Mwari. Jehovha ndisukei. Isaya akazvitaura nai, akukumbira kuna Mwari. Akatombobvunza hake kuti ndianiko wandingatuma? Ndichatuma aniko? Naika Isaya zvinonzi Mwari akatora zimbe remoto kwakuenda naro pamuromo waIsaya, kwakupisa muromo waIsaya nezimbe rei, kugadzirisa muromo waIsaya. Pane vamwe vari mukati umuka vane miromo inoda kugadziriswa. Regai ndikutaurire, kana akutaura mashoko vanhu vanoti nai chii? Kungotaura bedzi. Murume chaiche anotaura mashoko ekuti mukadzi anouya kunoti wadi hako wandirowa. Haya, ataurirwa mashoko. Kozotiwo pane vatukadzi tune miromo inoita sei? Inobaya kuda izvi. Anotozonyarara kamuromo kacho kanzi chii? Ndegemu. Pakuzoti fawawa. Tiri kutaura tichiti Jehovha ndisukei. Handizvo here? Kana takuenda kumba zuva ranhasi, tichisvika takutaura baba ngavaone uni mukadzi wangu asukwa naMwari. Kana takudzokera kumba vaHwenjere vari panapa, svikai kumba, sangana rekumufakosi. Kunyange muri mufundisi vanhu vekumufakosi ngavatiwo mufundisi wedu anofanira kunge akaenda kunosukwa somewhere. Church of Christ.